pazomuka hondo yemarudzi kuZANU-PF ED timu yevarakazvigananda between VP Chiwenga naSewikineli. VP Chiwenga paripo pavari kutotaura kuti Sewikineli anotengesa madrugs, Sewikineli ari kupromisa vanhu mota, achivapa mota, achibira vanhu munyika. Takatarisa tiripo zvedu, ndikangoita president mirai muone tichavarakasha vese. Terai munzozvita naVP Chiwenga. Waisa mafrasi asingaperi kuguru kwete kuti tipedze tichimbovhiringa vanhu vangopinda madrugs, vamwe vanenge vachimbotaurwa kuti mangwana chaicha iwewe ndiri kukupa mota. Dogorai mukanya! Dogorai mukanya! Mangwana motikari! Zigananda! To the teachers and the educators, vadzidzisi muri mungadai muri pano, Amen. muri denhe reungwaru. I'm sure you have heard from the horse's mouth. Tinoswera tichitaura nezvenyaya yadzo, vamwe vanhu votituka voti uri kutaura kwasita kuswera, asi nyaya iripo ndeyekuti things are not looking good muZANU-PF, especially VP Chiwenga, ED vana Sewikineli, the list goes on. Saka at least pane munhu one anombotaura zvake chokwadi akaita saVP Chiwenga, because hapari kutotaura chokwadi chemahara. Munongoziva mega imari dzedu idzodzi dziri kutenga mota, but vanhu vakavhoisa zvinonzi nyararai, Wikineli anoita zvaanoda nemari idzi. Asi tetichiziva kuti mari dzari kuba dzimwe dzanoenda kaba kugwanda, nyaya dzemasola, maprojekti akawanda, magold, zvese zvinhu zvakawandisa. Munongoziva mega zvinoendeka muZimbabwe. Pakambobuda nyaya yemagold mafia, hapana zvakaitika. Vakauya vakatiudza kuti saka muchaita sei. Saka handizivi gazi munoti kudii nazvo, asi vanombozama zvavo. Pakambouya bombshell Geza, kukauya uyu mupurisa wekusunga uyu kunzi akaba mota, kuti tizame kuti timire tiri maZimbabwe, tizame kuita overcome zvese zviri kuitwa nembavha idzi. Handizivi gazi munoti kudii, asi malutiro avari kuita anozorwadza, because hapana chinhu chiitwa muZimbabwe. Vana vachingoluta. Panouya project nyange isina mari inouya yakachajwa dzimwe mari dzisina kumira zvakanaka. Kuzvipatara mukatarisa hapana kana zviri kumboitika. Thank you.